Welcome to Zim Celebrity TV. Tadzoka nedzimwe nhau dziri kupisa dziri kutendera pasocial media. seWicknell varamba kutengera Greatman mota nekumupa mari vachitedza kuti havape munhu akaita saGreatman mari yavo chirema plus futi hasapoti musangano akangwarisira padivi. Asi nzwa zvataurwa naGreatman achikumbira mota. Munoti akanganisa here? Hanzi dear seWicknell, I'm reaching out to shake your help. If you can reunite lovers who were separated or make a new car out of an accident damaged one, I wonder how you can help me move forward in life. Some people might laugh, but I would rather they laugh while I'm building a better future for myself. Thank you. As seWicknell vabva vapindura vachidedzera kuti ivo zvikangoita kunge karafu kunge kakufosa sezvaita Greatman hapana chinobuda, mazino chaiwo, good luck. So handizivi guys unoti kudini nazvo, asi tichitaura vanhu varwadziwa, vanhu vadedzera kuti aiwa takutoitira Greatman inonzi GoFundMe, because haunganyime munhu akaita saGreatman mari. Munongoziva mega Greatman akanyimwa akaramba kutengerwa wheelchair naseWicknell, inosved time akazotengerwa naOlinda Chapel. Saka Greatman adzongodedzerawo kuti kana vasingadi havadi, but vanhu vadedzera tiri kuitira GoFundMe. Saka tichitaura kudai iritoripo GoFundMe yaGreatman yekuti atengerwe mota chaiyo ako. Handizivi guys munoti kudii, asi mubvunzo wedu ndewokuti ko sei seWicknell vachitengera vanhu mota nekuvapa mari vanhu afford, vachitadza kutenga mishonga, vachitadza kuti vagadzirise mahospitals. Ndo patinozozvibvunza kuti is this money legit? Imari iri right here kana kuti imari yakashata? Because hazvimake sense. Greatman chaiye hafani kukumbira, it doesn't have to beg kuti akumbire mari kuna seWicknell kana kuti mota, vanongofanirwa kungomupawo out of the blue. Handizivi kuti tinoti kudii. Thank you so much. Don't forget to subscribe.